yerera patiri manje. Chechipiri, kana wabvuma kuita mukristo uri muda wanu. Rudo. Handi muona Jesu ainda kusira mutemo mutsva wekuti dananai. Handizve. Saka kuwengana kunozobvepi muchechi. Rudo. Kana paine basa kana organization inofanirwa kuonesa rudo ichechi. Rudo rusina situation. Wanotaura nerudoka kuna ana agape, kuna ana filio, kuna ana eros love. Isisu sema Kristo yedu iyi agape. Wana eros kuda munhu nekuti ane zvinhu zvake. Rudo runoitwa nema business people wakaona kuti unotenga maningi. Wanokuti oh hello Mr. Nige, how are you? Take a seat. Do you want a coke? Handi rudoba arikuda munhu yako. Rudo rwana filio rwekuda wekwako chete. Tine vanhu vanoti ngewekwedu. Muchechi ya Jesu Kristo rudo rwakadaro handi rwoma ndiagape love yekuti tinofanirwa kunamana kudanana. Chechitatu ndiri kutaura kuti todini kuti tigone kufamba naJesu anoponesa vanhu. Ndati chekutanga sarenda nekubvuma kuti hausiri mutsvene. Chechipiri ida vanhu vari musituation dzese. Kuda vanhu vari musituation dzese. Murombo, ipambi, imbavha, ndiani, womuda. Takafanana nekunga munin'ina wedu United Nations. Makamuzwa United Nations bato renyika dzese rine headquarter ku New York. Basa rawo ngerekuda kutsvitsa kupodza bishi zvisinei nekuti zvaitikira kunyika ipi. Handizve hawakaundi situation mauti because zvaitika kuSouth Africa hatipsikiko. Kana kwaita disaster kune United Nations Relief Fund vanotumira rubatsiro. Zvaitika kuZimbabwe vanotumira, zvaitika kuBurundi vanotumira. Pamwe pacho vachikokoroza masoja edzimwe nyika kuti uyai tonyaradze bishi. Kuda rudo rwekuda rusina condition rwekuda munhu musituation yese. Chechitatu ngatinamatire kuitwa empowered by the Holy Spirit. Ndakazwa panapa kuti pane ma-intercessors ndizo musatye nyumba kuintercede hakuna kushata, but zvisaitwe bakunga zviri confidential, I mean zviri secret yekunga kuti isisu we are better off because no naman virei kusununguka kuita intercede muri mumweya wekuti let's have it all in Christ. Zvichinyatsa kuzikana nechechi yese kuti tine vanhu vanodii wanoita intercede. Handi zvekunga pazvinoitwa secret unga kuti isisu tiri ka special group kanogona kunamatira zviro. Ngatinamate kuti tiko empowered. Our wish chinochedu ngechekuti dai the whole church ikaitwa empowered by the Spirit. Munoona tichingoti sister brother what tiri kuzara nerufaro, tiri mujoy. New wish yechurch.